Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Haleluya. E, tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba kuti e, upenyu hwenyu huri kufambira zvakanaka zvinhu zvenyu zviri kufambira zvakanaka haleluya ndinotenda mwari chose pamusoro paizvozvo ndoda kutaura zvekare ndichiti makorokoto tava mumwedzi wakukadzi tatofamba nawo tatova pakati pawo asi ndiri kudaro nokuti vamwe wenyu kuda hamusati ma manziva nokunzwa shoko ratakataurirwa namwari takataurirwa namweya mutsvene pamusoro pemwedzi uno wakukadzi haleluya asi takatokutumirai kune vazhinji venyu ndofunga makatoona mashoko atakataurirwa nomunhu wamwari muranda wamwari mufudzi kristu oyakilome achitiudza pamusoro pemwedzi uno wakukadzi e, tinovatenda zvikuru nokuda kutipa mukana iwoyo watiri nawo wokugona kusangana pamwe chete tichinamata pamwe chete tichidzidza shoko ramwari pamwe chete asi muranda wamwari vakatitaurira achitunzwa nomweya mutsvene kuti mwedzi uno mwedzi wokurongedza zvinhu wokugadzirisa zvinhu mwedzi wokurongedza zvinhu kurongedza zvinhu muupenyu hwedu kurongedza zvinhu mushumiro yedu kurongedza zvinhu mumhuri dzedu mudzimba dzedu kurongedza zvinhu e, hakusi kungorongedza midziyo chete chete asi kurongedza kwanzi unofanira kunzwisisa nokuziva chakakosha nechisina uchiisa zvinhu zvakakosha panzvimbo yazvo uchiisa zvinhu zvisina kukosha panzvimbo yazvo ndokurongedza ikoko chii chakakosha mukati meupenyu hwako shoko ramwari rakakosha mukati meupenyu hwako kunamata kwakakosha mukati meupenyu hwako e, ku, ku, kupinda minamato yedu saizvizvi kwakakosha mukati meupenyu hwako Kupa kwakakosha mukati meupenyu hwako. Kwai mwedzi wokurongedzera, mwedzi waunofanira ku, kuisa chinhu chimwe nechimwe panzvimbo yacho. Kwanzi kana ukashandisa eh, mwedzi unoyu kurongedza zvinhu, uchiisa chimwe nechimwe panzvimbo yacho, nokukosha kwazvo pamweya kwanzi unozo uchazorarama mwedzi eh, gore rino rose zvichienda mberi zvakanaka uchifamba nokutungamirirwa mugwara ramwari toda kuti mudzokere kuchidzidzo ichocho takakutumirai dzokerai kuchidzidzo ichocho munonzwa mashoko amufudzi chris vachiataura pachavo Haleluya. Haleluya. Asi ndoda kuti ndi ndine mashoko andoda kutora muchidzidzo cherhapsody e, chanhasi. Kwanzi tava mumazuva ekupedzisira. Ndo ndochinja ndoda kunyanya ku, kusimbisa ichocho nokukoshesa nokutaura pamusoro pacho. Kwai tava mumazuva ekupedzisira. E, Tsamba yokutanga kuvaKorinde chitsauko chegumi neshanu ndima yemakumi mashanu neimwe chete kusvika 52 kwanzi, Asi regai ndikuudzei chimwe chinhu. Ichi chinhu changa chakavanzirwa vanhu. Haasi munhu wose achavata, asi miviri yedu ichashandurwa. Ichashandurwa nenguva doko, sepakubwaira kweziso, Hwamanda yekupedzisira isati yarira, nokuti pane hwamanda ichatanga kurira, vakavata, vakafa vagobva vamutswa, vachimuka vava neimwe miviri isingaori, miviri yedu isu ichibva yashandurwavo. Haleluya! E, pane mashoko maviri andoda kunyanya kubata nawo ndikasa e, verenga chidzidzo ichi chose asi pane mashoko maviri andoda kubata nawo shoko rokutanga ndoda kusimbisa nyaya iyoyo yokuti tava mumazuva ekupedzisira kuna vamwe vanofunga kuti haa tichine makore zana tine makore 50 tine makore 20 aiwa hatichina nguva yose iyoyo tava mumazuva ekupedzisira. Tinoziva sei? Haisi nyaya yekuti pane zvatakanotarira mumweya tikaona kuti mazuva akwana. Aa, mazuva enyika ino akatarwa uye takaziviswa nezvawo. Haleluya. Jesu, Bhaibheri rinotitaridza kuti Jesu pavakafa, pavakakwira kudenga paya, vanga vari kungobva pano panyika kwezviuru zviviri zvamakore. Ndozvatotaridzwa neBhaibheri. Ndingasakuvhurirai ndima dzose idzodzi nhasi, asi ndoda kuti muzive kuti ndo zviri muBhaibheri. Tine zvimwe zvidzidzo zvatakatomboita tichitarira ndima dzose idzodzi. Bhaibheri rinotijekesera ipapo kuti kubva Jesu pavakasimuka kubva panyika pano e, kusvikira kudzoka kwavo, nokuti ngirozi dzakataurira dzaka vadzidzi vachiona Jesu achikwira mudenga, zvikanzi muri kurambirei makamira ipapo imi varume veGarirea? Jesu wamaona achienda uyu achadzokazve nenzira imwe chete muchamuona achidzoka. Saka kudzoka kwaJesu haisi nyaya yatingakakavadza nayo, vakatotaurwa kudzoka kwavo. Asi Bhaibheri haringotauri pamusoro pokudzoka kwaJesu chete, rinotitaurira pachena kuti Jesu vanga vari kuzongoita e, zviuru zviviri zvamakore musure mazvo vobva vadzoka. Hareruya! Zviuru zviviri zvamakore zvakukwana, zvakukwana kuzviverenga kungangoti netsei nokuda kwekuti nguva dzedu kune vanhu vanhu vanoshandisa nzira dzakasiyana siyana dzokuverenga nguva nokuverenga makore. Asi makore iwayo, chero ukada kushandisa nzira ipi, makore iwayo akukwana. Haleluya! Saka kureva kuti Jesu anogona kungouya chero nguva ipi zvayo kutaura kwatiri kuita kudai. Ndoshoko rokutanga iroro. Shoko rechipiri randoda kuti ndingosimbise, ndingotaura pamusoro pazvo. Kwanzi, asi regai ndikutaridzei chimwe chinhu. Ichi chinhu changa chakavanzirwa vanhu. Haasi munhu wose achavata. Kuvata kuri kutaurwa apa kufa. Haasi munhu wose achafa. Haleluya. E, vakawanda vanofunga kuti munhu wose anofanira kufa. Ndocho chandoda kuti ingogadzirisa ichocho. Bhaibheri riri kutaura kuti haasi munhu wese achafa. Saka nemhaka yendima iyoyi hapana munhu anofanira kutaura achiti munhu wose anofanira kufa. Munhu wose haasi munhu wese achafa. Saka uye vamwe vanototi rufu mutongo waMwari. Rufu hausi mutongo waMwari, hausi mutongo waMwari. Nemhaka yechiti hausi mutongo waMwari, Adhamu akaudzwa aka paakapinzwa mumunda, akaudzwa zvikanzi usadya muti uyu nokuti musi waunodya muti uyu unofa. Kureva kuti Adhamu wanga asingafaniri kufa. Kufa kwake kwakazongouya mushure mokunge adya muti iwoyo wakayambirwa zvanzi usaudya. Kureva kuti Mwari vaisada kuti afe. Deno Mwari vaida kuti afe, vaide vakangomuti idya ugofa, kuda kwangu kugoitika kwokuti ufe. Asi vakati handidi kuti ufe, saka handidi kuti udye muti uyu. Saka rufu haugoni kuva mutongo waMwari. Rufu chinhu chakauya nokuda kwokusateerera kwaAdhamu. Haleluya. Asi vamwe vanotarira e, ndima dzakaita sana e, vaHebheru yepfumbamwe ndima yemakumi maviri nenomwe inotaura pamusoro pokuti munhu akatemerwa kufa kamwe mushure mazvo kwozouya kutongwa. Kuda regai ti uh, titarire ndima iyoyo. Munhu wakatongerwa kufa kamwe chete mushure mazvo ozofa. Saka vanhu vanotarira ndima iyoyo voti saka kureva kuti munhu wakatongerwa kufa. Munhu haana kutongerwa kufa. Ndo zvatinoona muBhaibheri. Munhu haana kutongerwa kufa. Changa chiri kutaurwa ipapo ndechokuti vari kuti munhu kana ari kufa anongofa kamwe chete, haafi kaviri, haafi katatu, anofa kamwe chete. Ndo zvakanga zviri kutaurwa neBhaibheri ipapo, ndo zvanga zviri kutaurwa nemunyori ipapo, achitaura achiti Munhu kana ari hazvigoni kuti munhu afe kakawanda nokuti anga ari kutaura pamusoro pezvibayiro zvaipiwa musungano yekare zvikanzi gore negore vapiri vaifanira kuuraya vaifanira ku eh, vaifanira kuuraya eh, zvipfuwo zvaipirwa kuitira kuti zvivi zvevanhu zvisukwe saka kwai vaiuraya gore negore asi ndokuchizouya gwayana rakauya kuzobvisa zvivi zvose zvenyika rinova jesu gwayana iri ndorega rakanga rava kufanira kufira zvivi zvenyika zvikanzi sezvo munhu asingagoni kufa kaviri zvanga zvisisagoni kuti jesu ava vaurawe gore negore saka vakangofa kamwe chete vafa kamwe chete ndokutobvisa zvivi zvose zvevanhu e, kwanzi uye uraregai ndikuverengerei ku mune ndati vahebheru ah, vahebheru yepfumbamwe ndima yemakumi maviri nenomwe kwanzi uye ku kwanzi nokuti munhu anongofa kamwe chete mushure mazvo otopiwa mubayiro wake munhu anongofa kamwe chete saka kwanzi sezvo munhu achingofa kamwe chete kwete kaviri jesuwo vakafa kamwe chete nokuti ndokunoenda nyaya yacho nokuti munhu anongofa kamwe chete mushure mazvo vopiwa mubayiro vacho ndiko kusaka muponesi vakafa kamwe chete hareruya vachifira vanhu vose kwavakafa kamwe chete kuti vatakure zvivi zvavanhu vose hareruya saka rufu hausi mutongo wamwari mwari havana kuti munhu wose anofanira kufa vaisatoda kuti munhu afe asi zvino kunonzi jesu vakauya vakafawo kamwe chete vakatimiririra kureva kuti takatofa saka hatichatofaniri kufa nokuti takatofa nemhakei nokuti munhu anongofa kamwe chete jesu vakauya vakafa vakatimiririra vakafa kamwe chete saka hapachina chinhu chinofanira kumanikidza kuti uchifa kechipiri nokuti waka, pakafa jesu paya wakatofa ndomanzwisiro anofanira kuita ndima iyoyo Hareruya. Saka unotitaurira achiti kwanzi ndokutaridzai chinhu ichi kuti haasi munhu wose achafa. Hongu kuna vanhu kufa yava sarudzo yomunhu. Haumanikidzwi kufa. Kana uchida kufa unongofa hako. Kana usingadi wakasungunuka kusafa. Haumanikidzwi kuti ufe. Hareruya. Ndozvakaita Jesu vakatofa kamwe chete kwanzi hazvichagoni kuti vafezve zvakatokwana vakatofa vakatomuka vaka pavakatozoenda kudenga vakaita zvokukwira kuenda kudenga kuna vamwe vanofunga kuti kuti munhu aende kudenga anofanira kufa Jesu havana kutombodaro vakakwira vakaenda uye havasivo vega vakaita saizvozvo Eriya wakaita saizvozvo, Inoki wakaita saizvozvo. Uyezve, vese vachange varipo pakubvutwa kwavatsvene vachangobvutwa vagoendazve nenzira imwe chete iyoyo. Hareruya! Saka ndochinhu chaunofanira kunzwisisa mushoko raMwari. Ndicho chaunofanira kunzwisisa. Kana ukanzwisisa chinhu ichi chinokubetsera kuna vamwe vanofunga kuti ah, ko zvinogondibetserei kufunga saizvozvo. Aiwa, zvinokubetsera manzwisisiro hauzogamuchiri zvirwere nekuti kuna vamwe nenyaya yokuti vanhu vanofunga kuti vanofanira kufa vanogamuchira zvirwere anogamuchira zvirwere akaona chirwere charambirira paari ofunga kuti ah ndo firo yangu iyi saka regai ndigamuchire ndo zvandapiwa namwari haadi izvo zvawapiwa namwari Mwari vanokuva nezvakanaka zviri nani zvavakakupa zvavanoda kuti uve nazvo. Ndozvaunofanira kugamuchira, ndozvaunofanira kutora izvozvo. Hareruya. Saka rangarirai zvinhu zviviri izvozvo. Tati e, tava mumazuva ekupedzisira. Chigara wakagadzirira semunhu ava mumazuva okupedzisira. Chechipiri ndati inini e, e, haasi munhu wese haumanikidzwi kufa taura semunhu asingafi taura semunhu asingarware chechitatu chandakutaurirai ishoko remwedzi re uno rokurongedza zvinhu mukati meupenyu hwedu. Ngatinyengetere. Baba, da kutenda nezita raJesu Kristu. Ndopa mbiri kwamuri, ndopa kudzo kwamuri. Chengeterera mumwe nomumwe wandanamata naye pazuva ranhasi, tora maropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Satani hauna simba pamusoro poupenyu hwake. Ndinokurayira ubvise ruoko rwake rwako paari nezita raJesu Kristu. Ndinodzingira kure zvirwere zvese, ndinodzingira kure marwadzo ese, ndinodzingira kure matenda ese nezita raJesu Kristu. Masimba ese erima, kushanda kwose kwawakaipa, ndinokumisa nokukurambidza mukati meupenyu hwako muzita raMambo Jesu Kristu. Uchagara uri mutano, wakagwinya, zvinhu zvako zvichifamba zvakanaka. Ndinotaura maropafadzo iwayo pamusoro poupenyu hwako muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ndoda kuti mubatane nesu, tichibva pano, ndoda kuti mubatane nesu tive nenguva yokurumbidza Mwari, tichitenda Mwari. Mwari wakuropafadzei. Amen. Mazuva angu ose ndinokurumbidzai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuongai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokurumbidzai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuvongai nekuti ndinokudai Ishe. Ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose toraramira imi. Zuva kubuda, zuva kunyura, toraramira imi chete. Mazuva angu ose toraramira imi. Zuva kubuda, zuva kunyura, toraramira imi chete. Ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, yeah. Hey, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Hey, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Hey, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Hey, ndinokudai, ndinokudai. makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu muchidudza muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.